Okay. Kwaziwai vadikani, munofara here? Tinokugamuchirai kupurogiramu ino kurukura nekuda kweshoko raShe, Amen. tichingoonesanawo zviri mushoko raMwari parwendo rwokunamata. I hope kwamuri muri kuitira zvakanaka, and that you've also started to read your Bibles daily. Tichingozama uMwari vachitibatsira tese. Okay, today I just wanted to share a few bits of things that I've learned in the week mushoko raMwari. Kuna Ezra 1 kuna Ezra 1 ukaendapo ndakaona chinzi pavhesi 1 unonzwa chinzi hanzi pagore rekutanga rokutonga raCyrus king of Persia, shoko raMwari rakauya through the mouth of Jeremiah. Hanzi shoko raMwari kuti rizadzikiswe rakanga rataurwa through the mouth of Jeremiah. Hanzi Mwari vakamutsa mwoyo waCyrus king of Persia, and he made a proclamation throughout all his kingdoms. Akazviisa zvakare even in writing achiti iye ndizvo zvinotaura mambo Cyrus wePersia, kuti hanzi mambo, the Lord God of heaven, Mwari wekudenga, wakandipa hanzi makingdoms ose enyika ino, and hanzi iye akanditi ini, he has charged me to build a house kuJerusalem iri kuJudha. So ndichiona this verse ndakangondiitira zvakanaka, nekuti I not understand it properly. Uyu Cyrus mambo wePersia anga asiri vanhu vaMwari, vanga vasiri verudzi veIsrael, right? Kana vanhu vaive vanonamata Mwari vanoti, I believe kuti vanga vari velaini yakaita kunge vai vanonzi ana Darius veBhabhiloni, handiti unana Babylon, Darius, Artaxerxes, ikokoko. That was the lineage emadzimambo iwawo evanhu vasiri vanonamata Mwari. So pandakaona izvi ndakati zviri kwazvo Mwari unogona kushandisa munhu wese to get his work done. Even machinda ePersia chaiwo Mwari anogona kutora umwe munhu asingatombozivi Mwari, asiri like a Christian, Mwari okunzirisa iyeye kuti aite basa rake zadzikiswa. Saka wazona neshoko rinotaura kuti hanzi nyange mukasamunamata unomutsa makomo kuti amurumbidze. Zvakandivhungutsa iti ndakatya ndikati pane pakawanda pekuti pamwe uri mudepartment rakati unofanira kunge uchishumira, you are supposed to be there, kunyanya especially vanhu vanoimba. I will speak a little bit about that because ndo department randakamboseva in, kuti pamwe maybe uri wekudecorations, wehospitality, unoziva stereki, but unenge uchizviita kupa service yako kuna Mwari, uchiita zvekuonererwa zviya zvekumanikidzwa zviya, unouya kurihesa paunoda, unonzwa kuti today I don't feel like going. Marihesa achawanda, isusu nyange ndikazongoenda kana mairi still ndinonopuhwa maiki ndoimba, nekuti unenge uchizvitemba chaizvo nechipo chako. Vanhu mudikani, kuna Mwari vanomutsa vamwe vanhu iwe usipo. Basa raMwari haribvumiri kushandwa nekuti iwe wahwo. Saka ndakangoti Mwari, kana neniwo I just pray that you stir me up as well panobatwa basa renyu, kuti ndinge ndiripo, ndisadzenge ndichishayikwa panobatwa basa iroro, but ndibate basa pamwe chete nevabati. Imagine Mwari
konzeretsa umwe munhu. Mambo yes, because vanhu vanga vari muBabylon had to let them go kuti vaende kunonzira sei kunonovaka imba yaShe. Fungai kuti madzibaba emurume weCyrus ekumashure ana Nebukadhineza vaya ndo vakanga vakatora zvinonzi mavhesels emuimba yaMwari vakabvisa nawo Jerusarema vakauya nawo kuBhabhironi vakaparadza imba yaMwari. But from that same vanhu verudzi iroro Mwari vari kukonzeresa munhu yekuti ati endai munovaka imba yaJehovha. Saka Mwari havana chavanonzi vanoomerwa. And I think there's a verses wamenoti ripana ndakamboona inotaura kuti hanzi upfumi hwevarombo huchava mumaoko evakarurama. Saka ubvaona kuti upenyu hwedu ndinowanza kuti vanhu vasidhori kuti free will iya yatinenge tinongonyengerwa nekuti tine free will, but Mwari ndo vari in control anyway. Zvekuti dai tanyatsonzwisisa taziva hedu kuti Mwari ndo vane yese taingoteerera Mwari tomuka kuseni toti so what's for today Mwari? What is the program for today? Tiri kuita sei? Tiri kuita sei kuti tiende pamberi? Ndakazotarisa zvekare ndikaona ukazoenda kuna Nehemia 2. Nehemia paya paanozonoti akuda kunonovakira, akuda kunonovaka rebuild Jerusalem, handiti anoenda anozinda pamberi pamambo angari I think Artaxerxes mumazuva iwawo over onoti or maybe ndiye Cyrus here handinatsoziva. Obva anoenda pamberi pake chiso chake chakapunyaira Mwari, obva vati anzani mambo, obva ati ko chiso chako chakapunyaire, otaura kuti inonzi dzimba dzemadzibaba angu are in ruins, ada kuti aende kunoita rebuild Jerusalem. Ari ipapo zvechokwadi Mwari kandova neyese veduwe daita Mwari vatibatsira kuti vatipe maconnections nemanetworks aya atinotrya on our own kubuilda, because Mwari anogona kukukonekta nemunhu ane zvese zvauri kuda iwewo zvikakunakira. Because apa anobva anzi uri kudei, but Bhaibheri rinotaura rinoti asati adayira zvinonzi akanamata mumwoyo make. Nehemia paanonzwa kuti imba yevabereki vake mafathers house ake are in ruins, hanzi anoungudza. Chandakafarira papa hanzi haana kungoungudza chete. So when you hear trouble or problems, don't just weep or mourn, hanzi fast and pray to God. Tsvaka Mwari. Wachema, warwadziwa, chitsvaka Mwari. Wanzwa dambudziko, dzokera kunaShe pashoko rake nekuti iye anorizadzikisa. Nekuti hanzi ava vanodesire kutya Mwari vanobudirira. Saka uyu ndobva hanzi saka kuitirei Nehemia pavhesi 2 panonzi chapter 2 handid verse 4 inobva, then the king said unto me, for what dost thou make request? Inobva hanzi, so I prayed to God of heaven. Asati adayira pa4b. And then pavhesi 5 ndo paanozoti kuna mambo, kana zvichikufadzai nditenderei ndiende ndinovaka maguta ababa vangu. Mambo akati unoda nguva yakareba sei? Fungai, ndimambo uyo asiriwe kwaJehovha vadikani. So anokonzeresa that we find favor pamberi pevanhu, favor in the eyes of men. Vanhu vasingatombozivi Mwari vakakuitira Mwari, vakakuitira, vakakuestablisha, vakakumisikidzira zvinhu zvako nekuda kwekuti unenge watanga watsvaka Mwari pazvose, uri kutsvaka Mwari pazvose zvako. Anotozopiwa hanzi nemachinda, anoperekedzwa nemachinda. Muchinda uya Nehemia andopiwa machinda nemachariotsi anomuperekedza. Vanhu vekumberi koko votonzi mugozomusuplya timber namambo kuti aigota rebuild
Saka zvimwe zvese tingatsvage vadikani, but dai tashingirira kuva neukama hwakadaro. Imagine having such a relationship with God. Yekuti Mwari vanomisikidza. Pane pandakanzwa nezuro panemwe movie yandaitonzwa ngo ikanzi hanzi where God directs he provides. So kana Mwari akutumira kwaari kuti uende, anoprovida zvinofanirwa kuti uende ikoko unoita basa raakutuma. Saka Mwari ngavatibatsire, just to build a relationship, to know him better, to seek him, just to have an understanding. He's such a big God and a good God, and Mwari vanodaira vanotaura as well. Tagona kuvatsvaka vanzwa vachitaura nezvo every day, like zvatiri kungoita izvozvi mukukurukura bhaibheri neivavo vadikani. That's all I just wanted to encourage us today, to build on our relationship with God. Amen. Amen. Thank you. Ningiriki in zvangu is not so much connected. Maybe it is. Zviri connected mbijana nezvataurwa naChenai, which is so powerful, zveukama naMwari, kuti Mwari vanoshandisa anybody. Ningirikini pane pandaichitofunga nhasi zvangu, saka nhau zhinji mazuva ano like dzakangozara nezvaTrump. I'm not into politics, ngotaura zvakazara nezvaTrump, Trump this, Trump that. Saka ndakutofunga ndikati kuseni, ndikati you never know kuti Mwari pamwe pane zvavari kutogadzisa panzvimbo, kana kuti zvinhu zvisiri panzvimbo zvavari kuda kuti zviende panzvimbo somehow, even though maybe it's in a messy way maitirwa hazvo pamwe hazvifadze munhu wese, but maybe he's trying to put things in place somehow, we don't know. Ndichitofunga hangu kuseni, saka zvinongoenderana exactly nezvaitaurwa naChenai kuti he can use anybody wavada. Yes. Saka ndaida kushaya hangu panapa pandakavaerenga nezuro, marimwe zuro, especially pataura naChenai kuti hanzizvo Mwari ndova yes. I just thought kuti wow. Saka apa pana mambo Ahabu murume waJezebheri, anditi akanotora munda waNaboth uya kuti Jezebheri akakonzeresa kuti Naboth aurayiwe chichibva watora munda wacho. Saka Mwari bva wazotuma Elijah ndiElisha rinotaura kune mamambo kuti zvawaita izvi imba yako icharipa. Saka pane panotangira hangu paningirikini pa22 pakanzi ndichaita kuti imba yako ifanane neyaJerobhoamu mwanakomana waNebhati. Handiti and then number 23 akanzi zvino kana ari Jezebheriwo, Jehovha anoti imbwa dzichadya Jezebheri mumasvingo eJezreeri, imbwa dzichadya avo vaAhabhu vachafira muguta. Akataura zvakawanda muprofita, zvatumwa naMwari kuti ndozvichaitika pamhuri yako. But manje pazasi pacho pa27 pakati hanzi Ahabhu paakanzwa mashoko, sorry, Madzimambo 21 Madzimambo 21. Okay. Saka pa27 manje ndo pandiroda pakanzi paakanzwa mashoko aya anga ataurwa nemuprofita, hanzi akabvarura nguo dzake. Ndo papashaura naChenai manje apa pekutsvaka chiso chaMwari. Hanzi akapfeka masaga akatsanya, akapfeka masaga akafamba achizvininipisa. Ipapo shoko raJehovha rikauya kuna Eriya muTishibe richiti, waona here kuti Ahabhu azvininipisa sei pamberi pangu? Nokuti azvininipisa, handichauyisa dambudziko guru iri mumazuva ake, asi ndichariuyisa paimba yake mazuva omwanakomana wake. Saka imagine kuti zvaunga uchingotaura Chenai kuti uyu ndimambo asina basa naMwari. Even this Ahabhu andanga atochinjwa mwoyo wake naJezebheri akunamata vanaBhaari chichi, but nguva iyoyo yacho iyoyo akazvideredza like nemwoyo wake wese fully pamberi paMwari, because Mwari anoona mwoyo yedu kakuti munhu ari kutsvaga attention but mwoyo wake hausi panzvimbo,
Saka zvakandibata kuti imagine kuti vari vanhu plus kuti vakasiyana, vanhu takasiyana naMwari pakuti izvoni obviously vanhu ndomboti pane vanga vakamira padhuze vachinzwa Eria achitaura mashoko aya nditi kuti zvakati zvichazoitika pamusoro pemba yako, uchazodyira vanhu vachazodyiwa nembwa bla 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 bla. Obviously unaiti zvadowaro anoinyanya, aifunga kuti anosvika kupi bla bla bla, but mafungira aMwari soka akadzika akadzama like vanotarisa mwoyo, that's the main thing. Ndo chokwadi Mwari vanotarisa mwoyo. Saka ndo pandaida kungosheya yangu ipapa, akandiitira zvakanaka. Very powerful. Ukazotarisa pese uko unoziva kuti Mwari ndega yachinzi ane ngoni dzisina kupera zvechokwadi. Hazvinei kuti wakaitei, but ukaenda pamberi paMwari uchirevesa, unozoona. Ndinofarira munamato waSolomon mani pavanovaka temberi paya anozonamata umwe munamato uri very powerful iwowo, wekuti panoti hanzi Mwari, kana vanhu venyu vazokutadzirai vakauya muimba ino vachizonamata vachidemba vachirevesa pamberi penyu, varegererei. So unoona kuti mubhaibheri ukatarisa vana vaIsraeri vaitadza, vanhu ivava vaiporonga kakawanda, but vanga vane secret yavanga vakaziva yekuchema, yekuungudza pamberi paMwari. They would rend their clothes and they would put ashes and they would. So I think maitiro avo, like we were saying, kuti Mwari vaitarisa mwoyo, vaiona kuti mwoyo wavo, yes, maybe vaizviita zviri too much, so exaggerated, zvokuzveza marasha nekudii, but mwoyo yavo yainge yademba pamberi paMwari kuti Mwari tiregererei. Takazomboti futi rimwe zuva zvakafanana nevamwe vanhu vanenge vane zvavaita, isu sevanhu tinojaja kaisi tototi izvo zvazodai, haiwawo, this is just the end for this person. But unoona munhu pasina nguva pamwe Mwari vamusumudzira zvekare, maybe more powerful than that person was before, because hatizive what that person may have done in secret. Achema like the way Ahab did, akachema pamberi paMwari akaungudza, akakumbira kuregererwa, ende Mwari ndiMwari vane ngoni dzisina kupera. His mercies are fresh every morning. So tikangochema pamberi paMwari tichirevesa, ende kutarisa mwoyo pai vanoudza Samuel, vanoti Samuel aona mazihofore evarume vakoma vaDhavhidhi vari mumuraini, akati surely this one will be the king. But Mwari vanozomuudza kuti ini handitarise zvinotarisa imi pameso, ndinotarisa mwoyo. Saka as long as what we do tichiita nomwoyo, Mwari wedu wakatendeka, unotirangarira, unotigonera, unotoita. And there is something that's there in being humble, because shoko raMwari rinotodaro kuti zvakafanana uye anonzi aniko mambo uyu, nokunzi aida Mwari chaizvo, akateera Mwari zvakanyanya, but azotadzira Mwari. Anzi Mwari anozomurova nechirwere, anozorohwa nechirwere, but hanzi bhaibheri parinoti pane parinoti hanzi haana kana kutombonamata kuna Mwari kukumbira kuti Mwari vamuporese. And I just couldn't understand kuti how can someone who had loved God so much just not nje kunokumbira Mwari regero kuti Mwari ndirangarire. So when we humble ourselves before the Lord is very faithful to forgive us. Ndozvinotaura shoko ramo. Yeah, and also if you think of it, kuti imagine kuti vanhu vasina basa nekutsvaka Mwari, kutomboti vahedheni, handiti kuti muhedheni chaiye akarevesa Mwari vanonzwa, kwokuzoti iwe wakagamuchira Jesu, how much? It's like, there should be more, like zvavangatiitira kuti kana vasingasarudze kuti kana muhedheni chaiye achema vakanzwa, because achema nemwoyo, kwaiwe unoti ndakatendeuka,
vanotokurangarira chete Mwari ndakaona inonzi there's just so much that's there in humility zvokuti zvafanana naunehemaya paanovhunzwa ipapo namamba kuti unodei the Lord gives him boldness yekutaura zvaari kuunda zvese but angazvitaura ine humble way haana kumbotaura zvokuti zvino mambo zvaazonditendera kudai kubhosta kuva bhosteso haana kana mbodaro akaramba angori nekuzvinipisa zvekare and even paanozosangana naSanbalati paipai vachimuda kumudzikisira nekudii haazotaura kuti tine backing yamambo zvekuonererwa anoti Mwari wedu anoti Mwari wedu anoramba achingosimudzira zita raMwari pamberi so unozosvei kuti sei tichizoti taropafadzwa naMwari tichikanganwa Mwari kuti tinenge tauda kutaura zvedu kuti zvandakazoita here inini kana taakupupura paya ndakazotanga bhizinesi ndakaona zvakati kwakati zvikazodai nokubva zvafaya asi Mwari uyu akakonzeresa kuti ukonektise nevanhu ivavo vari Mwari piwali vakuendesa hautombomeshene ndosaka testimony ichifanira kukudza zita raMwari but it ends up yakukudza iwewe kuti uzviratidze kuti unokona ndema yakandiitira zvakanaka shemi ipapo akati Mwari wedu uchatikundisa inobva tondifungisa hangu imwe nigirikini mumwe muranda waMwari so wandakambonzwa kudhara achitaura saka infact atone nguva ari muministry saka bva achitaura pamoto zvezvakaungana pamoto zvinzi vana nhengi nhasi vapunduka tisakavanamatira takavabvisa madhimoni saka zvinachena izvezvozvo kuti munhu anosvika pakudaro sekuti ndezvake yet is God Mwari ndiye anosunungura vanhu anoita zvinhu kuvanhu zvekuti ratibatsire Mwari vatifanire ngoni adikani saka nguva dzedu dzinenge dzaperera pano tinotenda zvakanyanya nekuzoteerera kwamuchaita tinoziva kuti muchateerera mukomborerwa ihope kuti zvinokuencouragei kuti munoitirwa zvakanaka nezvatasheya nhasi like we always share kuti we don't mind macomments enyu masharing masubscribe everything tinozvida saka sichikoma kwasa kunamata muchifara tinokutendai papa vedu manherano muzita raJesu tinokuremekedzai nenguva yatinayo Mwari yekutaura papa kunaka kwenyu kuti imi munoita zvamunoda nevanhu venyu munoshandisa vanhu vamunoda tinongonamata kuti tibhiziwe mweya wekuzvikudza kuti kana tisipo hapana zvinoitika imi vanhu ndevenyu tinonamata manherano nezita raJesu kuti tese taakutoziva kuti hatizvikudzi asi tinopa mberi kwamuri mutsvene kana kugona kunamata hatizvikudzi nokuti ndizvenyu maita enyu manherano nezita raJesu tinokuremekedzai nekukupai mberi Mwari garaiwo nesu vhiki rese Mwari kusvika tazosonganazve tichitaura kunaka kwenyu nazvita manherano nezita raJesu amen bye bye vadikani muve nevhiki rakanaka